Tinokudokezai muMabuja akanaka tauya nhau dzanyasi zuva rechi25 mwedzi uno waKurume. Ipapa tiri kutandano kunyepa nyaya yaburika iri kureketeka kuti kwai wanhu vari kuti ndiwo wakuru webato CCC vari kuita kumisidzana izvezvi zvokutoita kunge wachakandirana zvimbokomano nyaya yekudayo mari. Ipapa kureketa kuno kwai wamwe vari kuti Mhanduwe akanyorawo tsamba kugurukota rinoringana zvodare reparamende akati gwepai mari yobato CCC kwandiri ndini mutungamiri. Zvibodzi kwai zvakaitiwa naChabangu akabva anyorawo pokare ukuwo kwai mukwananzi akanyorawo yache apa heno kuti yaJemison Timba yakanyoriwawo rini. Unobva waita kuona kuti idi pakaita kunyangariwa. Rekai tigoona ipapa kuti zvikaramba zvakadandi inopiwa niko mariyo, asi kuringa kwatiri kuita mariyo ichapuwa Chabangu nokuti ndiye ari kuita tusvinu achiita kuita nawo zvaanoda. Wachiwenga nyasi waenda kuMhanduwe koringa kuti mugwagwa uri kunadziwa chere. Tototenda iyo musangano wosadhaki uyu waita kuti hurumende imuke iti rekai tinhadzire mumwe mugwagwa kuitira kuti zviite zvisvinu. Chandohwadza basi ipapa kutoti wari kundomukirira wapfika mugwagwa. Mabuja ukaona nyasi zvaita wanhu wanga wachibva kuna nalo magundi uko, unoita kuwa mugweta tsitsi, unoita kuona kuti idi nyika yedu takaita kusara. Zvaingidziwa pokare wanotyaira muHararemu wari benzero wanobva wandoita kuti inini ndini chete ndinofanira kupinda. Paribe chisvinu kuita kunyangariwa chaiko. Wamwe waita kunonokera kuenda kumabasa, wamwe wanga waita kuenda kunzindege, wamwe kumatarotsi mhosva wese wanonoka. Unobva waona kuti paribe chisvinu, asi zvakandodando. Aiwa, tinoramba tichitenda Mwari kuti zviri kuita zvichimbonhadziwawo mbichana. Ziyambi ipapa agozoburika ari kureketa kuti kwai kuno vanhu vebato reZANU-PF vari maMP vari kuramba kuenda kumusangano webato wari kusarudza hawo kuita zvimwe zvinhu zvinochokuita nodare reparamende. Kwai ipapa takuda kutoti tivatsvakire tivabate mhosva kuti vagoreke zvavari kuitazvo. Unobva waona mufungo webato reZANU-PF kuti wakaita kutaika. Wanondoramba wachindofunga zvibodzizvo kutoti aiwa iwo ndiwo wegani wanofanira kunge wari kuita tusvinu. Munhu wese ari mubato anofanira kumira zvese zvinochokuita nonyika achiita zvinochokuita nobato. Ipapo ndopavanonyangarira ipapo. Rekai tione kuti wachamboipedza wakamira papi yavari kureketayo. Nyasi dande mutandiro tiwita radokerera ari kuita kuseka, kutuka nokushora masoko areketiwa naiye Barbara Rwodzi. Goburika ari kuti kwai haifidzi challenge yakaitiwa iya yanga iri kuita nonyaya yekuti mai Munangarwa wakatanda kwai ndio wakatanda nyaya dzokubika kuti vanhu vese vaite zvokubika zvinoita kuti nyika ifare. Unobva waita kuona kuti wakaita kuita kusaya zvokuita, wari kuhwadziwa kuti sei wanga waribe kupinziwawo imomo. Iwawo ngavatibvire kumhepo. Ipapa muchaona henyu kutoti zvaakutoda kutotanda kunetsa kutoti iye nyakuronga haifidzi challenge yo King J toita kunhadiriwa ipapa kuti achindoporika kuti pori munyika obva andoipfekedziwa skavha iyo yaMunangarwayo. Zvese zvekutsi kwai anoti ndinotekaira kwandinoda tiribe anondinetsa. Zvatopera paya. Ndopamunoona kutoti wakuru kwedu waribe chaunofunga chimwe wakomana. Zvakaita kunyangariwa chaiko. Zvikoro kwai gurukota rinoringana zvofundo yevapwere torerai moyo kwai zviri kubvumirwa kuti zviite maekeyo pahoride aye. Kwai izvezvi paribe kana chibodzi chiri kubvumirwa kuti waite, asi mubvunzo wobva wati ko mutemo upi waseenzesiwa kuti zvirambidziwe. Paribe. Ko chakanyangara chiko kana vabereki nozvikoro wari kuona wese kuti rekai tiite wapwere wedu wabatsirike. Chii chiri kunetsa ipapo? Unobva waita kuona kuti paribe chisvinu. Rekai hedu tirambe takaona kuti zvinonga zvichipera sei. Nhamo yomurairidzi inoita kuhwadza idi. Ticharamba hedu takaringa kuti inopererepi. Munyika yeSouth Africa mabatiwa waZimbabwe 3 waino marita odhizira anopfuura zviuru 2 chaizvo.
ipapa kwaiva wabatiwa kudunhu roMpumalanga. Pakaita kunyangariwa apa. Wabva wanzi kwai matengepi, wakabva watadza kureketa kuti watengepi dhiziri racho. Kuno ipapa pakandoita mubodza, ndoya unoti ndakabiwa dhiziri rangu rakawanda so, watobva wanyura ipapo, nokuti wanobva wanzika imi muri kutadza kuziva kuti renyu makaritengepi, muri kutadza kuti nyepa uyo abihwawo rake. Zvaita kunyangara, asi rekai tione kuti ichapera yakaita sei nyaya yacho. Tinoramba takaringa hedu. Tiri kufara titi mumatare omunyika anenge ari kuita mazino panyaya dzinoita kurwadza. Ipapa apa kureketa kuno wabata anonzi Caroline Ziyanga. Abatiwa nomhosva yekuti akaita kuendesa vanhu kunyika yeOman zviri pamutemo. Tiri kuzvitenda izvi. Kuno abvanza agare mujere makore 30. Ndozvizvino kaizvi, ndozvizvino. Kwai agoita basa rekunyepera wabvanano vamwe vanhu vechikadzi kuti kuno mabasa ariko kuDubai. Iye ari kuda hachekuwaendesa kuOman kuti waaitiwe nhapwa ikweyo. Aiwa tiri kuti zvisvino izvozvo. Munhu anoita kuda kukamwa ropa rewamwe kudando. Aiwa batinozvidaba. Nonyaya yekuda itotu mayusa tushoma itotu. Aiwa ngaaite tuzvino. Wakakona wakumatareko wakakwanisa kumubata kuti wakone kugomuendesa kudare. Wachibva wamubata nokumutema nayo makore 30 chaiwo arimo mujere. Tikuti ngazviende mberi. Zvaburika kuSouth Africa kuPan African Parliament kwai Fortune Charumbira abenhutsiwa pokare kuti ndiye atungamire dare ri. Rekai tigoona kuti zvichamira sei. Ipapa hino kuti iwe ndo huno wachazvikona chere zvokuti wamubate pokare noimwe mhosva anokutoti kana chiri chokwadi kuti anga ari kuita zvokunokora. Hino kuti abenhutsiwa sei. Ticharamba edu takaringa kuti inenge ichiendepi nyaya yacho. Tinenge tichikurinyepa hii. Zimbabwe noZambia kureketa kuno kwai wagotobvumirana kuti taakutsvaka pokare wamwe wanokona kutipa mari yokuti tiwake gwenya romagetsi romvura paHwizi Hozambezi kunzvimbo yoBatoka Gorge. Tiri kuramba tichitenda izvozvo. Rekai tione kuti zvinopera sei. Wari kuimba kuti kana wakaboya munhu kana kambani wobva watanda kuwaka gore rinouyari. Apa ndopaidiwa naMhanduwe kuti dai waita zvisvino wakona kuwaka, asi iwo wanobva wanetsera kuti kana wakakuwakirai inodokerera indori ndisu takawaka. Yodokerera pokare iri muchindochema kubhadharisiwa makutukutu omari. Kunorekai tione kuti wakuru wehurumende wachaita sei. Tinenge takandoringa tichikunyepai zvinenge zvichiitika ipapo. Wamuturi Ncube hwaagoramba wachisimbisa kutoti aiwa mari yedu yomunyika icharamba ichisenza, icharamba iripo. Tinoramba tinayo wakomana zvakaita kunyangariwa. Apa wakaburitsa kawerewere mari yochuru chibodzi. Unobva waona kuti paribe chisvino churu chibodzi ichocho idi heno kuti chiri kumboendepi. Ticharamba takaringa kuti zvinopera zvakaita sei. Wanorima shuga weZimbabwe Sugar Association wagoreketayo kuti kwai aiwa shuga irimo yakakwana munyika. Ukandoona wareketa basi kuti shuga irimo yakakwana, ibva maziva kuti shuga muribe munyika yakakwana. Ipapo ndo pamunofanira kungwisisa maitiro avanoita vanhu iwawo. Zvavanoreketa nozvinenge zviripo, zvinenge zvakaita kupesana chaiko. Mukaona zvadari idi kana muri kutoita kuhodha shuga, ibva matohodha shuga muichengete zvakanaka zvisvino. Nokutoti kabanga kutomwa tii ribe shuga ipapa mwedzi inoteera iyi. Ticharamba takaringa hedu kwazvinenge zvichienda kwacho kuti ndokupi. Mai wokusiria munangarwa kwai wagoreketayo kuti aiwaba ndiripo pakambani iri kunzi Microfinance Auxilia Munangagwa. Kwai vanhu vari kutsvaka mari dinozita ravamunangarwa. Rekai tione kuti zvichokwadi chere kuti vanhu vari kundotsvaka mari kana kuti ivo waripo. Tinenge tichikunyepai kana paita zvimwe zvinenge zvaburika. Mutambo webhora yakatapiwa noZuro Bikita Minerals yagotamba ikaita kabodzi noyada noZuro. Aiwa rekai tiringe dziri kuitika pasi rese. Ipapa kuSouth Africa kwaburika masoko okuti chikoro chofundo yepamusoro choDemelin, choCity Varsity, choLyceum Colleges, pokare noIkesa City Campus kwaiwabisiwa marezinesi okuti wange wachiti zvikoro zvofundo yepamusoro munyika yeSouth Africa. Kwainokuti waribe kuendesa matsamba okuti wakatekaedza sei mari dzawo dzogorera pfuura. Rekai tirambe takaringa kuona kuti inopera yakaita sei. Apa mureketeri mudare weparamende yeSouth Africa Nosiviwe
mapisa nqakula kwaizvezvi kutoita kuenda kudaro dzimhosva kuti aiwaba ndikuda ba kuti ndiri sungiwe nomasungiwa anoita wamwe wanhu wese kuno magweta ache ndo akumutaika manje akuita kutaika wari kutadza kuita basa rawo ravanofanira kunge vachiita unobva waona kuti idi nayawe aiwa zvinondenge zvichamutomubhuya achagwa nayo iyoyi. Tikaitione nyaya akugonzi akaita basa rokujaha chimanja mubudu chinoita mamiriyoni marandi mana zviuru mazana mashanu 4.5 million chaiyo rands pachirungu. Tikaitione kuti zvinenge zvipera sei. Hakainde hichirema kwaya gonzi aiwa ndiye mumwe wanhu washanu wari pakuita basa rawo zvisvinu munyika idzo Africa. Tikuramba tichimudorera manja aripo ipapo nana ausisi woku Egypt naiye Kagame woku Rwanda nevamwe aiwa. Tikaitione kuti zvinopera sei. Apa ipapa agoburika ari kureketa kuti tabvumiwa no Eurobond kuti tiitepo kare tirekete nawo zvimwe nyaya dzechikwereti chedu chomabhiriyoni 3 zviuru mazana mashanu zvomamiliyoni 3.5 billion US dollars pachirungu. Tikaitione kuti wanoikona chero kunhadzirisa nyaya yacho kuti vanosvika papi. Masoja okuNigeria wagoreketayo kutoti takona kuburitsa wanhu wanga wakapambiwa nowapandukiwa wanoita 131. Tikuramba tichitenda kuti watakanura wanhu wakawanditsa kudari kunzvimbo yoKaduna. Dai zvatoenderera mberi Kaduna karamba kachiita kudhuna kudari zvinoita zvisvinu. Ethiopia yaomerwa manje kureketa kuno kwaiwatanda kufunga kuti rekai tichibvute mutemo unoita kuti wanhu wasiri munyika yeEthiopia wabvumiwe kuitawo dzimba nezvimwe zvakadaita kudando. Fungai kuti pesa apo waindorambidza paribe kana munhu asiri munyikayo anoita dzimba nokudidi idi nayawe unobva waona kuti wanga wakaita zvavo kuita kunota kugara wachindoja zvomarema kuno apa zvadhakiwa apa. Tikaitirambe takaringa kuona kwazvinoperera. Tiri kufara kuti kwai munhu agere hunde pakambani Boeing Dave Colhoun kwai agonzi achasiya basa kupera kwegore rino. Agaritsa pabasa achindoita kuita kupakura achembodza nguwa nenguwa pakura mbodza nguwa nenguwa asi paribe zviri kuitiwa kwaari. Tikaitione kuti zvichapera sei izvozvo asi tikufara kuti aiwa atoti ndakienda. Munyaya yekugumisira iri kuita kufadza, iri kudadisa, iri kuita kusekesa wakuru womunyika medu pokare iri nyaya iri kuita kuti watu kwedu waite kukungura kuti dai tiriswi hedu wakomana zvavo wabi yedu wokuSenegal. Izvezvi aiwa kwaika iye Mr. Faye wokuSenegal ndiye ahwina. Tikuti makorokoto apa kamugwichoko chidiki makore 40. Aiwa tikuti makorokoto dai zvaramba zvakadando izvi ndozvisvinu ndozvinodiwa. Idi rekaitione kuti kweduno zvichasvikawo papi panguva ichaitiwa sarudzo. Tiri ipapo zvedu maBuja rekaiti chigumire pano. Inini ndini wenyu Mhanduwe Wenhau.